Hapana 2 days. Uya ari kufonera mwana murume wake kuti porridge yapera. Zvanzi baba vako ngavatenge porridge iroro nekuti vakaenda kunosungisa kudare kwasha. Ndosungura akapindura. Mashokaenda kamapindura. Ndikuda kwa mai wa matukira wakandita. Ndati tukuchaja mbuzi. Mashoko ayo unofana kurateza. Ana. Ishendo wadirijo chokwadindare. Ishendo batsire kawe chokwadindare. Tapira kusa. Ishendo wadirijo chokwadindare. Ishendo batsire chokwadindare. Adiziji baba 23605 umbo. 23605. Very good. You know what I name that down here. Pamusoro yudare. Ndakwirawo mukosha wangu mundare rachingezi. Nenyaya yekuti akatora mwana wangu. Akasvikawo panguva yekuti vakaita zvekutizisana. Ndobva azotuma vanyanya vake kuti vauye netsvagirai kuno $50. Ndobva vagara ndofunga zve5 months. Mukwasha akazosvika pakungoshayikwa. Akanga akugarawo kuHarare. Kusvika mwana azosunungukwa. Ndofunga iro gore rineri muna musi wa6 February. Ndopandakazonzwa kuti kune vainzi vanoda kuuya kumba. Anga ari mukwasha nemukoma wake. Ndobva vasvikawo kuri kuseni. Ndobva vati tauyawo pano. Tiri kukumbirawo ruregero pane zvatakakutadzirai tezvara vedu. Ndobva ndanzwisisa. Zvikanzi zvino tiri kukumbirawo mhuri yedu. Tiende nayo tinogara tiri pamwe chete. Asi pane zvatakakutadzirai. Tachifunga kuti mukatipawo 2 months. Toya tukuripirai pane zvose zvatakakutadzirai. Ndobva ndati zvakanaka torai nayo nemhuri yenyu. Apa vangoti gare. Ndakashandisika iro shonzva rapira irori. Mwana ndiye akatanga kuuya kumba. Akati ndazi dzokera kuvabereki vako. Handichakwanisi kugara newe. Ndobva taita dzinenge 2 days. Iye mukwasha ndobva atuma muzukuru wake. Akamuti ndinoudza tezvara kuti handichakwanisi kugara nemwana wenyu. Pane zvose zvakaitika izvi. Ndiri kutaurawo kuti kana mukwasha ari nechikutaura ataurawo pamberi pachief pane pfungwa dzake. Asi ini ndakamirawo satizvara. Ndandichidawo madamages emwana wangu akatora. Haana change zvakamukaitawo. Hello mzee. Mukwasha akauya akakusatsvagirai kuno. Ndobva agara nemukadzi. Ndobva ati echitorai. Akamborambana naye ndobva azodzoka achikunyengetedza. Akangosvika pakushayika. Ndokutanga kutogara kuHarare. Then sitakazoita zvokutofonerwa nevatora mwana akustabha asina chekuaro. Zvikanzi mwana haana chokudya nevanhu vaigara nemwana. Mwana akanzi ari kurwara. Tinobva taona kuti murume wake haapo. Mwana anosvika pakufa nenzara achinzara neurwere hwaari nahwo kutakura kwanga akaita. Chirege chinzwe kwaari. Tiudzewo shamwari ndenhau mwana wevanhu kuti uri kurongei. Kufunga kwenyu ndekwokuti you are special, I don't know. Kokuti unotora mwana wemunhu wofunga ndofanirwa kushandisa mwana wemunhu. Woinda kuHarare watiza mukadzi. Wadzoka ikoko waona kuti wakudzoka kuno kuti wane magariro akanaka. Wosvika wakunokoloniza vatezvara kuti ndiri kukumbira mhuri yangu. Wotora mhuri yacho wodzokera nayo. Zvako zvabata futi wochikoti handichada. Kuchinya rudziko. Kokuti wototumira muzukuru wako kuti enda unoudza baba vake kuti handichakuda. Una chivanhu chakadaro. Tiudze nyaya yako yakamira sei? Nyaya yangu inoitika pandiri mudzimai anga ari mudzimai wangu arapo. Yekutanga patatora zvakanaka.
ndagara zvakanaka but nemaproblems esangano naye mubatire waviri mudzimai wangu ndikambozama uzotete wangu maproblems acho anokwanisa kukanzirika ndikambozama udza amai wangu ndatomboudzawo nekumba kwavo wana ndakaratidzwa wacho ndovani pakati apa wakambouya wakambozama kuganzirisa ndikaona pasina chenji ipo ndazobuda ndikaenda kwanaya ndakose vari vachigara vari vega ndaenda kwanaya pandakadzoka pandaenda pandainokumba regero sekutaura kwaita baba vangu ndainokumba regero ndakapuwa mudzimai wangu shuwa ndagara naye mudzimai wangu kutiza kwaukaita uchienda kuHarare it's a problem. Meshena zvautaura kuti problem yakasangana nayo yakandituma kuti ndizodai apa ndizodai ndozvinoita kuti zvikubatsire kudai kwete kuti utitaure zvako zvina basa unobva kuya kuringika kwaunokudza kuti zvakunofanana kumisika kufanana ugamba wokumudza kuti nekuno unoku kwakasiyana naizvo. dambudziko rangu ranosangana namudzimai wangu problem kuti handitereri handinzwisisi nyaya zhinji dzatotaura ndikamuudza nyaya anotaura zvake zvaringafune musoro wake but nyaya hombe anodiyo kumba kwavo ndowandovandiwana help homba kwavo saka yandonine pasi pake nditereri iyi ndonyaya ndinotunanesana naye mudzimai wangu anavo ndonyaya hombe yanonesana naye ana respect wandini kuti zvinhu zvizhinji anoti help towana kubva kumba kwavo icho chokwadi zvokuti hapasi ndema izvozvo saka ndingakuti ndiende pasi pake mudzimai wangu Ukuthi yena zvaunenge uchitaura iwewe haazviteereri saka iye zvaandikataura ndozvauti unoteerera ndiro hadzitaurire zvataura izvokutaura ndizvasikana inini ndichitanga kugara nababa vangu ndakaudza avanai ngati mai ndo zvandafunga ndiperekedzei kumba kwababa kubva variperekedza vavasiya vataura zvikanzi musare muchigara zvakanaka tasara pamba papa takangogara 3 weeks wiki rechi4 ndatoridza music mandi pafoni votokurumidza udzokovho basi praise wako praise nemakatodzamba kuda tatanga kugarisana pavakadzoka kudai nemwana mudaro yambuya achiita so zvikanzi uri kundiitira noisi ndidzimire foni kati foni todzima nyaya yabva yatokura utosvika pakutondrova kwakutanga utondrova ndibva ndanyarara mangwana makusendi bhomuka zvikanzi sori batati nyaya yapera batiramba tichigara pamba pataigara muno muchegutu kumaplatforms batazotama pamba paipa batainonogara kukagu chigara kukaguvi ndaishanda nababa Antoni musika taita zvekutengesa tese chita zvekutengesa saka mwana wacho ndeupi wakagwa takazosvika panguva yekuti baba Antoni vanga vakuenda kunohodha kuHarare vasingadzoki vachiti ndasvibirwa handikwanisi kubata bhazi rinonditakura nelageji ndoti hapana chakaipa zvikanzi kurara kumba kwabamini wangu kati hapana chakaipa moita sei morara ikoko baba tanga chida tete narundo inonitsira mwana wari kupanza nyaya iripo ndeyekuti ava vati mukwasha pandagumisira akati ndisori akazodzosa mwana kuti handichadi so ndiyeva tiudze chichi kuti yarakuita nemudzimai wangu handitereri handizwisipeki anoda kuti iye ndimuzvise zvaanotaura iye panyaya ingava yemumba medu nyanga nyaya yekuti doronga chakadaiso iye anotaura neakasvika asabika madoko zvekuzvibikira asi kuti nemudzimai papati mekwandozvachira nemudzimai ndozvinhu zvayasvika pakundivadza kuti mave papi mave kupi saka mukadzi wako kana asikakuteereri unoita zii
ndakatsvaga tete wavo pasina tete ana tete wandakaratidzwa ndo tete vake kuti ndokwanisa pandakwanisa kundoudza ndaikwanisa kuudza mama wacho ndaikwanisa kumuudza mama waproblems pandakaona kuti tamba ndikuudza mama ndanga ndakuremedza mama wacho pandakazoudza muzukuru wangu kuti problem muzukuru wangu sana ndiyakadai muzukuru wangu yarabo yarabo ndikumbira uchendesa saka imamuteri murume manzo achaari kurambira aiwa zvekuwasha ndaiwasha hapana chandanga ndisingaiti inyaya yekuti nababa vandoni vaindiona unga ndiri munhu kwai kana vasina chinhu asi nguva yekuti vakuita zvemari vane vakuita zvevamwe vakadzi vasisandionese chinhu zvekuwasha zvekubika zvese taita hapana chandanga ndisingaiti vaane chimwe chizvo mari dzavo dzavanenge vachitsvaga vachiwana kana vaona kuti zvinhu zvavo zvakuita sezvakubudirira vane vasisatondionese chinhu vakundisiya ndega mumba vakubuda vachienda vachiita zvevamwe vakadzi vachitisiya anongadzi vanotsvaka naye mari asi vanozva naye mari anongadzi vanotsvaka naye mari kuti avozva naye ndozvavakuita wakutoti kwanza anifanira nguva yazvinenge zvavo aisiwo nyaya iripo dai udzi ndo nyaya iripo ndasina asaka uri kumudai mudzimai wangu nini kumuda kupa kunetsa zvinhu zvomuda asi nyaya hombe iripo wana ndina tete kuti ngakwanisa kuenda naye ndotava togadzikana naye tapo utori mukati mana tori mukati kana vadoda chii chikunetsa nyaya kunetsa ndo nyaya yekuti handina munhu kuti ndingakwanisa kuenda naye nditaura maproblem unayo tavepo tatitaurei unomamuna isikatauka tavapo isusu kana mutina mazuru varipo kuseri kwenyewa ini manzwira ndiri kuita iwewe kana waita mari usiya mukadzi uyo auzomuona sechinhu wakuenda kumwa girlfriend ndozviri kutaura mukadzi baba uliberewa aiwa zvinowanika hatisarege kunetseka nenyaya iyo tikuti vari zvino tiri papi vari zvenini mune vana vangani mwana womudedza tine mwana womudedza saka tikuti isu uri papi mukadzi ndeuyo baba vatotora kuziva vadakuziva kuti nguva chava chipo here chipa kuti papi handisinazoisa cholecho mukadzi uri kumuda here mukadzi ndomuda asi dambudziko iri ndolotitanga rasovho ndakwanisa kana tasovi unoziva sei rasovho tinotoritaura pano totovatsiura motoenda moya muchitudza to chichikuti pane zvanetsa here tototaura but hatitauri zvausina kutiudza tiudza ti vari kunetsa papi ndopandataura kuti ini haatondirespect handionese munhu ndimba anoanzodini yahombi papacho ngamutsiura kuti chaukuitechi unovatsiura aitei vari kumboitei chikutsiupa pane kaita chikori padhuze pane madhezi andakarwara mazuva apera pashua ndakarasa mari yangu ibasa ndaisenzesa ndarasa mari yangu ibasa ndaisenzesa orit mambane tinouya timoenda munhu chimufano rachimbotsirira nyaya ndozorasika saka iwewe kadzi wakarwara ndobva zvaita sei ndarwara ndandamborasa mari yangu ndaisenzesa mubusiness ndakugara pamba paya ndakomuko kuenda kumusika kune vamwe makomana vatoti baba antoni gasi rapera kumanini ndakwanisa kupa magari chinenda kumusika $5 ndinofita gasi oriti tufano isenzesa apanopera nguva yakareba ndasendera message kanzi utumira $5 inokwanei kuita basa kuchengeta mari yako uchiisa mari yakawanda kumahuri ndakazoti mahure api andachengeta ndotopinda pafoni paviri anokwanisa kundudza mahure acho ndaenda kumba ndasvika munhu akatsamwa ndakwanisa kutaura naye ndakwanisa kuzvibikira ndega ndikatonditenga nechikafu ndega ndikatozvidzira chikafu changu ndikabuda ndikatondova nganenge 3 days dzakatsamwizana ndichikwanisa kutaura naye aiwa tikaipa nyaya
apa pane zvavari kutaura kutsamwa ndakunga ndakatsamwa nenyaya yekuti baba vanto zvasingagoni kuzotaurirana baba ndisakamugaiti vana tete unoona ngo makatsamwa zvokuti makwira tofadzi ose anofunga kudzira kuti ndadzoka kumba ndombodzora ndangariro ndiri mutini ndobva baba Antoni ndatiko mukunzi mukudanana nemunhu akadai chikanzi munhu upi vavatanga kuramba pandauya kumusika kwavanoshandira neno ndo kwanotoshandira ndobva taona muroora watete vangu zukuru ndobva ndamuudza kuti zukuru zvakamira zvakadai baba Antoni varongwa kudana nemunhu akadai zvikanzi nemuroora wayo ndomuziva munhu wamuri kutaura ndosimbovaona vari vese ndichivabvunzisisa kuti vanodanana here kana kuti ungori ushamwari. Saka muroora uya akabva angoenda nozodzoka nemhinduro kwandiri ndobva ndazoenda kumusika kwatete vanoshandira mutauni ndanovaudza kuti baba Antoni vane zvavari kuita zvikanzi mirai tigoona kuti nyaya dzacho tinodzibata sei. Ndopakabva taenda tatarisa mutauni muya taudzwa panowanika mai vemusikana aidanana nababa Antoni. Ndaenda pamusika pamai vai ndobva ndavaudza zvandakavaudza zvikanzi imi mugota kudanana anoti mukomana wangu. Ati mirai kana itatongeswa makombe imakaita zvokunzwa ndakaita zvekunzwa asi aiudza iye aiti kana mazviziva zvazodii munhu rudzii mukadzi ndozatikudza ipapa munhu amutsiuri ndoba ndiri kuti zvimwe zvinhu ngazvipinde zvidi chinhu chakakosha kuve nemba iyi namurume zvakawanda zvinonamtika pano zviripo zvimwe zvinhu zvekuti haana hama here muona hama here asi izvezvi ndo mukadzi wavo vari kutogara naye munhu wachona ndiye mukadzi wacho wamagara asi kudana naye mai vangu varipo vakadairiswa foni yemukadzi iyeye handichidanana naye ndinogara kumba kwemuning'ina wangu inanzi Masha nguva ndikugara iona mukadzi paitika futi nyaya yechituu ndaenda kubasa futi ndanditi vanenge angatanga sina mameseji yewe wakanzi wakarwara ndakangoshaa akabira tikati iwe haugari nemukadzi sandinatokusiya ugare wega ndine kumba kwedu kumba kuti ndinako handichezvi kuita kumba kwedu naye akutakere chituu futi pakabva yaikutanga ikapera mameseji andi akwanisa kumafodha amai wake akamona ati atikumbira muye futi naye neni wati timboendotsiuro naamai wake ndakwanisa kuenda naamai wake wakwanisa kutaura zvawatira bati andina hana gona takachinja because aikugara akangopindimana majuti ungatuti une munhu umba kuti unikwanisa kutaura naye nyaya yasakosana naye ndo zvimwe zvazo nditingoti ndirigari mberi kugara apana nditsvaga ndinawo kumba kwefriend yangu ndikuti kugara pani zvimwe ndakaimbogara ngo kana pane zvazogadziswa ndikwaziwira nomuzimomangati uyo akuti akushaya hanzi unopesera munhu washaya kana kutaura naye nyaya haasi kudava nyaya chete ndaitozama kutaura navo nyaya pavanenge vadzoka but vaitochisiyana neni usataure neni chinhu aiwa dzikaita nyaya ka dzine dziri nyaya dzongopanana mhosva kahatsi nyaya dzongoti pese pawasvika iwe munhu wakazoda hazvisizvo murume haagari vanhu vanoti iyanga igari panenozi haifaniri nwei baba havaziziva kuti uri kunetsa kuona wapo vanongoona wadzoka but havaziva kuti tori problem inini kudzokera murume ndachida but nemashoko avakazotaura pamusoro pangu vachituma munhu vachiudza vabereki vangu kuti dzokera mumba kwenyu handisisina basa nehausi chinhu kwandiri apa munhu akatoita muvhona kugara nemumwe mukadzi vanondii saka muchadi pfungwa dzenyu kushandisa ndedzangu
Ndisawira mai. Sawira wamai. Kwenyuma sawira wamai ndakagara panapa. Avo mamuchiwa kwenyere chimusanamiro kwenyu muchisarwa uko ndakagara panapa muchidaiso. Mambo namambo kusanzambe pasi saka ndachitomuchipisa pasi. Uyo angaitaura nyaya dzekudzokera kumba muchizunza musoro. Mama wakwenya akarekesa maya. Mambo, inini nyaya iripo ndekuti mwana uyu aiuya kwandiri musikana otaura nawo pamusoro pemunhu. Zvanga achitaura kuti murume akaita mari anobva aenda kune vamwe. Murume zvaanoita murume anoita zvekuhodha achitengesa, achihodha mabanana, magrapes, maapple, mabanana. Saka akawana mari anowana, anobva atoenda kugirlfriend. Akatotanga kuenda kwaRarare kugirlfriend akatonogara ikoko. Tiripo ndokutorwa kwemwana ane pamuviri pane 5 months. Ndobva adzoka kumba. Ndobva tagara. Ndobva adzoka futi. Baba ndokumbirawo mwana. Ndobva apiwa mwana saizvozvo. Apiwa mwana kudaro. Ane munhu waari kugara naye. Nhasi patiri tiri kutokumbira kunzwa kudari nevanhu vaviri hatina mutongo unomanikidza mukadzi uda murume wasingadi kana murume kuda mukadzi wasingadi. Isu chedu tesibvisa kuyananisa kana maramba ndimotudza kuti zvii zvamuri kudii. Isu taida kuzama tati tisiwana tete titaure kuti nai michidai chidogara kumba mukadzi ari kutoina handichakwanisi. Saka tiri papi anzo tipe kuti hamuchati murume here kana musikati murume todzokera here kuna baba totana baba andi nyaya patinoda tisarasike pairi. Uyo mukomana uyu ndiye akatuma uyu kuti anoudza baba ava kuti handichada mwana wenyu, handichada mwana wenyu. Saka uyo ndiye akaramba mukadzi achitumira uyo inini pandakatuma kufanira machini. Aiwa, mambo wangu ndokumbirawo. Uyu ngaataure mashoko akataura ndiri kumba ndichidavira kubasa. Kuti wakatumwa kuti kudii. Unaona kwabatiza pasi ya soita reputation. Ini ndakatumwa nasekuru kunzi enda unovaudza kuti inini handichakwanisi nechikonzero chekukwanisa kugara nemwana wenyu nechikonzero chekuti ndozvandakatumwa ndozvandakasvika. Saka baba saka wakaramba mukadzi saka anofanira endi zvamuri kunzwa izvozvo mambo hapana 2 days uyo ari kufonera mwana murume wake kuti poriji yapera. Zvikanzi baba vako ngavatenge poriji iroro nekuti vakaenda kunosungisa kudare kwasha. Ndosungura akapindura mashoko aenda akamapindura ekuda kwamai wamatukira wakandita ndachitukuchaja mbudzi pamashoko ayo unofanira mukadzi ndikudari ndavatumira nehwai aiona mai vasvika rese kuripona pane hwai yakakumbirwa naamurozvi ndiri mumatare izvezvo. ini chandiroza choti ndandatukana mai wandangana chikuita nawo kwandi pakati pangu nemudzimai wangu natezwa nawo but ndachizoti wangopinda papa zvemba kundituka mamwe mashoko wandituka mai vangu ndosaka sari wabereki wangu kati ava mai pakati apa but ndozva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 z
zvakakonzera sanina tikunda chinhu chacho chakazoitika wakataura mashoko akaipa kunati zvakakuzarira mukadzi akakuzarira mwana saka ndati mbudzi hazvidi kukurukurwa izvo 35 US. anofanira kuvari ndaitoida madokunyarama kuzitarira rakasvibisa rekutingeza takuda vanhu tambudzi yekuta then kana mati hamuchadanani munopanana kupura kana muchida kana musingadi asi baba vari kuda pfuma yavo makambaira listi akanga akapiwa listi paakatuma vanyaya hachaendereri mberi kavo saka ndangorohwa ukawanitsokangodita
zvekumbera zvisina basa. Ya ichokwadi ndosaka ndauya kuzobuda kuti tibatsirewo. Munonza zvamukushuvira motinyorera tomupa ozotudza kuti zvakamira handizoshangu tikuti vate zvaro vako isati tinokuchaja unotiorere vakuchaja vakazonyanyawo tovata vakuvadza nguva vakata pashoma tonyarara tutawa then mwana hauite kunyengetedzwa chengeta mwana iwe aiwa mwana ndowaku mwana hazvizokutokumbirwa saka munozounza mwana unokurudzira kutsvaga kutenda mari yake ari kuita yarogani nokuzvaona ino ticha tapedza zodzokai Atutenda. magadzira ndiseni mopo iyo dedzwa otudza